Tipeo zizere nyaya yenyu banga. Pamusoro ndine musi wa23 ndakatera kumba kune madzimai angu kumusha kuvabereki wavo. Ndasvika kuye ndikadongorera nepahwindo ndakaona Jona Dhako vakarara mumba, madzimai angu varipo imomo vari wese nemadzimai angu mumba imomo. Ndanga ndina mumwe anonzi sekuru wangu anonzi Sanda, iri hanzvadzi yani yaambuya wangu. Tikasvika shuwa tikadongorera pai tikati toita sei, tikanzi ndinoka. Ndobva ndanoka gogogoe pano ndiani, ndikati ndini baba vaisboni ndauya vhura dhoo. Madzimai angu bva watanga kuramba. Pakuramba kwaita kuvhura dhoo kwekwe uyu chikomba Jona ndobaari kuedza kuhwanda, akaedza kuda kupinda muwadhiropu akaedza kukwana nenyaya yekuzoreba akazoisa noti dzake. Ndakazopinda inini mumba ndakamaona akamira kuseri kwewadhiropu akaita tsetete kudaiso maibata. Inini semunhu ndine injari ndakakwara roko rangu iri ndakaiswa mapurasi aka 3 bhindura karanda nepadharweni. Saka ndakabva ndatakurawo self defense yangu, ndakatora kademo kangu kadikidiki kanogara nako kanoti kandichengetedzewo semunhu unenge neroko 1. Saka demo kaya tiri mumba mwepo kukekeredzana nayo, kademo kaya kabva aita seyakabva anditorera kademo kangu kaya kadikidiki so kanyonzwa moto. Atora kademo kaya ini ndikabva ndangotekawo bva ndanangobva ndamhanyawo kumusuwo maibata. Uyu ndopakaona mukana aita se achibuda panze achinetsana nasekuru wangu Sanda kuti dzingidzana inopererana kumaruwa inoti pfocho kusango. Madzimai angu achiuya vachitanga kuhwisa inini maibata, ndikatanga kunetsana. Manzwa mnataona murumo. Manzwa ndani. Mururi. Pamusoro. Mashaka ya taura murumo uyu ndinakana kuhani chandosi. Kadwaja? Uya. Mwana lazima ziseme. Mwana. Nasema. Munomira basere kwa. Right, amai. Tuze kuti vanhu vavira vandanani. Mwana. Ndine muzukuru wangu anonzi Gonera. Mati? Uye munhu wangu. Ko. Ndinomuziva. Amuzi. Kana kumbomuonana naye musati mambomuona. Sei madamu. Tabvunza zvakaoma here apa kuti uyu murume uyu avanhu vanotwa vandanani sei mimi matinaona kuti uyu hamuzive achigara muvheji. Sekuru Sanda nenyaya yekuti murimi wefoje saka wasakundika kuye, asi wazotumira pana ambuya wangu mwezviko nagogo vakabereka ambuya wangu ndo wazouya kuti vamirire chikamu changu chasekuru andanga ndinacho.
Garai baba ko. Garai baba. Right, paulo jangan. Kanoi zinoiza, mane dawa tutaze unyatsa wirira. Right. Gogota kuchedza ene mama. Andizivi panyaya iri kukwira murumo. Munhu maziviro yamunoita pavarume vavira nomudzimai wake ari pasina. Tikutanga nagogo tipirewo maziviro enyu kuti uyo azokwira dara achikwirirawo mudzimai wake ari pasera chii chakaiti. Ndinayo shuwa uyu ndiye akavhungutsana achienda kumba kwaabereki wacho handiti aenda kumba kwaabereki wacho munhu wese anotama achienda kwaabereki wake achiteeriwa uye akauya kumanheru kwacho akaenda kuna dombo akati ndipire ndibvunzirewo murume wangu hasi kunditevera murume shuwa akatora sekuru vake mwana wangu inini wachikomana akati tiende mondiperekedza sekuru mondisiya kupi kuna mukadzi wako shuwa akaenda naye akaona Jona ari mumba waona Jona ari mumba vakugwisana uyu weda kupinda muwardrobe akapata akaenda kukicheni winiti akagara akapata pakugwisana zano ravo raakaita manjira kuti regai ndigwisane nani uyu chikomba chiona mabirikiro saka chikomba chakabuda kadimo kakasara avakauya kuseni kwacho kuti ndiizive nini mwananga hana kundiudza nguva diki diki ndikuona dombo uyu ari kusvika uyu ari kusvikawo kuna uyu pamumba pache ana kademo kache kademo anokasiya kuna hanzvadzi yache kuti atsveta kuna hanzvadzi yache kademo kuna hanzvadzi yauyu ina hapana zvandikozii ndikusvika ndikudaidziwa ndikuti kochiko kuti ndau yaambuya ndikuda kupereka gupuro kunani kuna murume wangu pereka gupuro nhasi muliperekerepo ivoti pano ndakataiwa pana halipereke gupuro mutengo unoziva inini nomakomiti enda kuna sabhuku watinekaenda kuna sabhuku ukasvika kuna sabhuku achatakura achaenda kuna mambo mazuva ano ndokuperekerwa chi gupuro chii kuti muperekane gupuro uye ari kusvika ari kuti asekuru birikai munyaya mwadziri talamukirai ndakabata uyu ndakati Jona uri kuya kuzotsvakei pana nyaya dzakadai chii chaitika ndopatozotaura manje kuti ndi mukadzi wangu ndikuda kuti akapereka gupuro nditore ndini utore ndiwo mukadzi wamunhu ndokuzobudika manje ndokuzoti abatiwa pena vanhu vakukogoni ndati maona nhasi kuti mabatiwa kugura kwenyu saka nanhasi manje makuti takaenda kupereka gupuro saka ndigupuro racho muchiriperekera pano pakarorevera pano herewe ndakabata Jona ndakaendesa kumba baba Jona wacho ndouyu Jona wacho ndouyu mukadzi wacho ndouyu ari pasera murume wacho ndouyu amaitipeiwo tinzwe kuti munoziva zvipi pavanhu vatatu kwasha wangu kutanga ndianoona mudzimai uyu ari apo mwana wangu ariwana 29 saka zvakaitika musi wa 2023 uyu mukomana uyu unonzi Jona akatanga dziri nyaya kosi uyu haagoni kubata nerimwe ruoko risingashande wani saka uyu mukomana uyu Jona uyu anoshanda pamashops apa aifamba achitaura dziri nyaya achiopoza murume afuwa mukwasha wangu akwanisa kutomwa doro pana Jona uyu achitaura bhozi anomudheerera tofunga mukwasha aimbotera mwana wangu uyu kumba kwake achiteera abva azoti kune hanzvadzi yangu andikasira sekuru ndinozonzi inini handisi kutera mudzimai wangu imi michindiperekedza ikupi ikuku ndinozorohwa sezvo rimwe roko aribata shuwa akatoana nehanzvadzi yangu wewe ndobva waenda ndokusvika uyo murume wamunoona uye akati azana kuti ini ndiri chirema gantakure kademo pamwe ndinozorohwa kakadai so ndobva waenda bva asvika kumba
kune mwana wangu kumba kwatezvara wasvika kune mwana wangu ndipo akaona chi vanhu vakarara vari wawiri. Sekuru toita sei? Sekuru wakunyarosa amai wemunhu. Zvikanzi noka iwewe. Zvikanzi nemukwashanzi pindai, zvikanzi ayo anoka iwewe. Sekuru ari kunyara ndokunoka. Ndiani ndini baba arisipo. Furaidzo ndo harina kuita sei? Harina kuvhurirwa. Saka teme shungu one mukwasha bva apinda. Ndipo akatanga kuonana nani naJona semunhu haana pawa. Uchi akafunga kuona kademoka kuti kademoka nogona kuti tema bhamuputira. Mukadzi nemurume vasara chiro unesana ndobva aenda. Vatiza bva aenda. Kademoka akaswera nako achiratidza munhu wese kuti akanda mutorera ndamupotsa ndaenda kumuuraya. Akanda kutorera kademoka bhawa rese. Ndipo ashaka akatsanangura nyaya. Nyaya inokaita kuti police case andine zvakaita zvokuti chakapa kuti nyaya idizomangara vasabhuku vaneti sabhuku wakaona uyu ndakatenga doro rangu pabhawa uyu akabva antera kuti bhawa iroro ndobva ndatiza madenda rimwe bhawa uyu bva atera saka uyu akabva abudisa demo riri anga ndorora usiku sabhuku ndopakugumbuka nazvo wakasimuka kuenda kwambata bhando ronzi sabhuku chirenje mabata wanoandoshandidzana nasabhuku kamunotaura apa wambasa vaaa bhazi ndotonga kwasabhuku anozoana kuzoenda Varipo. Kamu. Ipe ndinzweka nyaya. Pakure chanapi. Nyaya yakaitika zvishora mukomana uyu takazotanga kumuona pabhawa uye akanga takademo kare. Asvika pabhawa vabatwa nevesabhuku wangu vabatiwa bhande vanzi ko demo iri sekugara nedemo ranga runo mukati medhorobha vanzi demo ndatora handibata kuba paki. Ndopakazosabuku vatorwa uyu vati chiuya kudari titunge nyaya tiendese kwamama ndokwekwaita makaitonga munoitonga kuitonga resi takatoona kuti anombosa ndiye ndokutonga patakaita kuti usvike kuno iwe murume saka unoti amai anokura kwako anotaura manyepo ndozvanaida kuti wabvunzawo nakubata haupikisi kati une mhosva une mhosva oraichangamiri mati ndine mhosva kwete kuti ndati une mhosva hauna kupinda pamwe munhu akwete iwo pamusoro ichangamira muri kumuona murume afuwa zvinondirwadza ini murume afuwa akwanise kumwa doro nemurume munoona ndiri kurwadziwa nemusha wemwana wangu aparadza murume akaoma uyu mhani anotaura kuti handisungwa handina zvandinoitwa pamusoro ichangamira naiwe chama ukunzwa murume akutaura rusero nokutaura kwaita amai ava vakura kaamai ava nokutaura kuita ambuya vari apa vanhu ava chinhu chakarikutaura chimwe chete umbozvibata kuti varikutaura chinhu chimwe chete mbomira ti chandandichifungidzira inini ndaiona sekuti waifanira kuita munhu munyoro panyaya iyi naika nokuti matsananguriro yaita uyu waukaparira mhosva nematsananguriro yaita amai avo nematsananguriro yaita mai avo nematsananguriro ariita baba avo chiri kuita chinhu chinai baba vakutaura avo sabhuku avo haunabva wambotaurawo navo avo handisi kuti kutonga hauna kumbobva wataura navo pamusoro chengano ini ndakamirawo semuzukuru wasekuru panyaya yekutaura yekunzi pavanonwa doro kubhawa ndakamira semuzukuru wasekuru ndoziva kuti sekuru wanga wanodoro amai ava ndiani wenya ndaamai zvavari kutaura munotoni vari kukupomera
vari kunyemba amai mati uyu ndiani uyu murume wenyu chai mune vana mese izvo zvinotaura pamukuita mukagara ipapo mukudanana neso muri kumba kwenyu chakakutaiti mene kumba kwenyu chii chii chachaitika akati une nhumbu isiri yangu mune nhumbu here hamuna asi pazvakataurika saizvozvo nyaya yakatorwa sei nokuti chamakadzingirwa inini ndo chabuda nhasi mukuzviona hamusi kuzoona kuti chamakadzingirwa nomurume uyu kuti muzoenda kumba kwenyu ndo chiri kudare nhasi Pokoknya berapa polisi? Kemarin gitu sini kamu. Dia mana ribut? Dia mana ni? Dia pun report. Dia mana berapa? Bukan dia ni. Oh sudah muda. Oh sudah muda. Yari wenyu mwana aliwawo mwana chakani waita zvakadaro kuuya ngobatirwa kuti ndabirisa gukuru kukupura murume pamba pange ndine sabhokini ndine mambe here kuti akupure gukuru ape murume ngatitakasana Saka iwewe saka wacho unoti tichikutaura newe unoda kupikisa saka une simba chaio saka vanhuvesa iwo nyara kana munhu achitaura poita vanhu vaviri vachitaura chinhu chimwe chete demoriku odona Ndino video le audio yake yakaita tiri padare patakamutora kusungisa tsamba aitaura kuti chifi Nyamaropa wanidzotsera 750 yangu inini yawango yatora kubakwebisa ina mubhanisi video yacho nayo nyarara hello masora se muruba se ndiani ari paduty kupolice station hapana mumwe munhu wandoda kuti mumbovharira ari panapa akarwisana nemunhu ane demo raari kurambira saka ndandiri kuti nditume driver awe atore mupurisa ipo asunge munhu alright Andrew enda kupolisi apa munhu ndasabuda right musagare nenhubu unouraiwa